Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita nhasi ira rimwe zuva. Tadzoka zvakare kane nhau yengozi. Kuwanda kwadziri kuita kunotiratidza kuti vanhu vari kuuraya, vanhu vari kupondana. Naizvozvo ndo nhau yatinayo tiri munzvimboka yeMutoko kwa Chief Charehwa. Hatingade kutaura zvakawanda asi pari zvino ndiri kukuisai maoko Sabhuku vapedza kutaura then Ishe votaurawo kuti zvakafamba sei. Iyi part 1 yestory tichazvinatsokupai zviri kutora nzvimbo papart 2. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese kamhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Sorry, inini ndinoitwa Sabhuku, zita rangu chinzi Emmanuel Gunura. Tingati mhuri yekwakawazva yakauya mwedzi wapera kuri kumapast 4 wangu wari 60, madzimai aisvika kuma30, varume vaisvika kuma30. Vakandidaidza ndandiri mugadheni, vakati tiri waenzi wenyu. Ndakati neuwando hwaminawo ndinobva ndasvika. Vachinzi musatya zvenyu. Ndofunga pachivanhu chedu kana asvika anofanira kupinzwa mukati. Takavapinza mukati tikatsanangura. Vakanditsanangura nyaya vakanga vauya nayo. Vakati tauya tiri mhuri yekwakawazva. Nyaya tinayo inyaya yekuti tine mukadzi akabata, akati akauraya murume wake, akaurayiwa kwamatanhire. Saka chida kuti mutichitse kwamatanhire. Ndakati ndazvinzwa. Wakati ayo tisati tanyanya kutaura zvakawanda, regai watsanangure wega wadzimai wacho wanyakuuraya. Ndakati tingawatipe zvachinzi isisu ini zvandakaita ndakauraya, ndauya kwamuri Sabhuku kuti ndisvikire kwamatanhire, ndakauraya murume wangu. Maurayiro andakamuita ndakanetsana naye chihwira $50. Ndobva tasvika pakumuuraya, asi ndakamuuraya nana sekuru wangu. Ini ndakaita mubvunzo kuti ko imimi kana manetsana murume nemukadzi kwana sekuru wapinda papi? Vakati vakangopepa nehwahwa. Saka ndosaka vakanga varipo. Vakati ndikati ndazvinzwa, ndinokusvikire kwamatanhire. Ndofungana ndakauya kwamatanhire. Vakati tisati tauya kwamatanhire, vakati mhepo yati 8 o'clock ndopatinonosandura nawo kwamatanhire. Saka imimi chiendai munotaura nawo 8 o'clock toziita setizonosandura nawo. Ndakati zvakanaka. Ndofunga takauya kumapast 5 tobva taona kwamatanhire, vatavazivisa kuti kuno waenzi iyo vari kuuya. Yawana ndiyo kwamatanhire. Vakati ngavasvike wamusha tikurukure nawo. Ndofunga 8 dzakakwana vasvika, wapinzwa mukati, watsanangurirawo sokutsanangura kwandaita kuti tisi takauraya hama yenyu. Maurayiro atakaita takanetsana na $50. Vakabvunzwa mubvunzo nokwamatanhire kuti inga makati imimi akaenda kuhondo. Saka ndo kuhondo kwacho here ikoko. Vakati kukanganisa kwatakati tese kwatakatoita. Haiwa nokwamatanhire tazvinzwa. Imimi sezvomuti matumiwa nemhepo sidzoka isi tazvinzwa. Vakati aiwa chikamu chekutanga chatauya nacho tichazokuzivisa chikamu chechipiri. Wasati waenda waiti wanobata 8 o'clock. Waiti wachanodzokera wozonozwa mhepo kuti iri kuti. Saka pawakadzokera mhepo bva yavata kuti zvamaenda kunotaura kwahama dzangu handizvo.
imimi matimi makaura mukandura $50 handizvo. Ndofunga wandidaidza tasangana pamatandire nepo yadzoka futi kuchituku amatandire wadzosiwa futi kechitu. Saka chinzi inini ndauya kuti ndichitaura chokwadi chakaitika chaicho. Murume wangu ndakamuuraya. Maurayiro andakamuita ndakamboda kutanga kumisira poison ndobva aramba kudya chikafu. Kechipiri bvatachizoronga kuti timuponde. Inini semudzimai wacho ndinotsvaga kuswera zuva rese ndichitsvagapo kuti kana ndazomuponda tozomuisa. Yanzi ndakapawana mubako sezvo ini ndataura nana sekuru wangu vanotokwa Chidhonza wairi kuya kwa Jamare. Kwa Jamare akazobatsira kutakura nokwa Musona. Saka zvadaro hanzi waya step yechipiri akauya kwaGunura wamatandire. Wauya kwaGunura 8 o'clock zumanheru topa wakadzokwa kwaGunura akasvika wana sekuru wangu ndichiita bonde nawo wari wairi mumba imwe chete nguva imwe chete. Zvakachinzi wana sekuru avaiva vairi vaiva vari 2 vachiita bonde nemudzimai 1 nomudzimai 1 wari mimba imwe chete nguva imwe chete. Wakamboti mumwe akagara mumwe achiita sei mumwe achizopindawo. Hanzi uyu paakasvika matande ndopa wakabva wamurowa. Mukadzi ndiye akamurowa nesimbi. Alright, musati maenda mberi hapana here kubuda kuti ko iyeyu kuti azoita bonde nana sekuru vaviri murume anga amushorei? Ndichiri kuenderera mberi muchanyatsopanzwa zvakanaka. Ipapo wakavira kubvunza ndobva wamurowa nesimbi. Mukadzi ndiye akarowa murume nesimbi hanzi pabendekete ndepambabvu. Ndosvika bva wabatsirana bva wamuponda akabva afa. Mukadzi ndobva abvisa zambia rake bva wamuputirira nezambia. Ndobva waenda naye kwawakanga waona kwekwe kwawanga waenda kotsvaga kuti wamuise. Wakaenda wakamubata. Saka aidonhedza ropa raaidonhedza. Mukadzi uye akanzi nana sekuru waye iwewe chiteera uchinanzva ropa rere ravaidonhedza rere. Zvichireva kuti kunanzva kwaita ropa waiti azorege kuwamukira. Ndofunga hanzi takaenda naye ikoko tasvika takamisa pabako takamuvhara nemupfudzi wemutsakwani. Pamuvhara nemutsakwani ndobva wadzoka kumba. Kuseni kwacho mudzimai wacho akamukira kubhazi kuita sekunge akabvunzwa nevanhu kuti ndiri kubva kwawaperekedza wamatandire waenda kuHarare kubasa. Apa izoenda mita sei ndamuponda. Akazobvunzwa zvakare nehama dzekwamatandire kuti ko hama yedu wakati hama yenyu yakaenda kuhondo. Zvezvekwe kuri kuma 74 hanzi hama yenyu yakaenda kuhondo iyo achiziva kuti wamuuraya. Zvadaro hanzi wakabva wachigowana hembe dzake dzemufiwe dzakanga nadzo. Akanga nepfuti dzake mbiri wakadzigowana. Hembe dzake dzanga nadzo pamiri wakadzigowana. Zvakare pawakaenda wana sekuru vairi ava wakapapana shamwari anova waJamari nokwa Musona. Wakazonzi tibatsireiwo kunoisa kutakura chitunha chete unoisa tonoisa kubaka. Saka Jamari akatibatsira kutakura akapiwa $20. Uyu Musona handizvazosvika kuti hapana zonyatsotsana kuti akapiwe. Hana chakatsana kuti akapiwe. Zvakare mufi anga aine $50 yaanga ainaye mihomwe sekutsanangura kwawakaita mudzimai wacho kuti anga ane $50 yake yaanga anaye muhomwe. Ndo yakazobva $20 yakapiwa Jamari. Iwo mukadzi bvasara ne30. Saka zvadaro ndobva wachitsanangura chikamu ichocho wachiti ndo maitiro atakaita. Wakadzoka kunova kumhepo kuti wanozivisa mhepo kuti ndo zvatabva. Hanzi wakachibva wachizoti dachidzokai mozivisa kuuraya kwamakaita mwana. Wakabva wachidzoka wauya kuno wasangana zvakare nevekwamatandire. Waine urongwa hwokuwazivisa kuti ndini ndakauraya mwana. Maurayiro andakamuita bva wakubvunzwawo zvakare nevekwamatandire kuti makauraya muurayiro rudzii. Wakati takamisa pajangano
kumujapajangano wakanzi kumujapajangano muri kureva here kuti imimi nditori muroi wakati hongu ndizvozvo chaizvo nditori muroi wakati zvakare shuwa nditori muroi nochikonzero chokuti ndine wabi yangu vandina wakabvunzwa zvakare kuti makadya muri wangani wakati takadya tiripo 5 wakatsanangura mazita wakatsanangura tingana ndo wandinoshanda nawo mabasa api wakabvunzira kuti ko imimi munofarira kudya nyama ipi wakati inini ndinofarira kudya nyama yeoko rorudyi ndiye handinofarira kudya handina imwe nyama yandinodya pamunhu asi kunze kwokudya ruoko rorudyi zvakachinzi pakaita chikahadziko chikuru wakachinzi right mhepo yatituma kuti isusu ukwamatanhira havana kunge vachema mwana wavo mwana akanga avigirwa ikoko kawazva ari mwana wokwamatanhira mhepo yakazoti muchafukura mwana iyeyo aende kudzinza raro kwangu kwamatanhira zvakare iwe mudzimai wangu wakandiuraya uchabvisa mari inoita $500 pa50 yangu yawakatora iye uchandipa ya 500 cash yekubvisa nemukadzi wangu zvakare uchatenga coffin ndokuchema mwana wangu zvakare chikafu chichadyiwa ipapo ndiyo uchachisupply kuvanhu saka naizvozvo bva wachiti aiwa tazvinzwa kwamatanhire imimi chiendai munogadzisa urongwa tichitimirirai tinogadzisa urongwa hwedu kana takwana mombe dzataurwa nokuti wakanzi ngozi yakatipa munhu ega ega achabvisa mombe dzinokwanita 4 pamunhu ega ega achabvisa 3 ndijamari nechikonzero chokuti jamari haana kuponda akabatsiridza kuzotakura saka apa tiri kuti vana sekuru vaviri vaya vekuvata naye ari 1 tobva tati iye mudzimai ndowe mombe 4 then wekubatsira kutakurawo ndiwe mombe 3 saka bva wachinzi right panhumbi dzake dzakanga ainadzo dzinoda kuripwa futi wakazoti mombe 2 dzawakanziripai pamunhu yega yega yenhunzi yenhumbi ndokuti pane futi dzake 2 redhiyo nehembe dzake wakanzi munofanira kuripa zvakare wakazosara mufi afa wakazosara wachidhimanda pfuma kwamatanhira kuti tinoda pfuma wakwamatanhira wakabvisa mombe 2 imwe yacho ngeine zamu yakabva yanosvika inopedza mazuva vesvika unobereka kupi ikoko vachinzi saka dzitori 3 dzamakazodhimanda munhu atofa saka wakanzi ngawadzidzosa iwe wakatendera nazo kuti dzinofanira kudzoka saka ndo masandurano atakaita nawo wachiti chikamu chaapo ndochokuti wakuda kuti wachiuye kunoripa saka zuva ranhasi izuva rokuti tamirira kuuya kwawachaita nemhepo obva waripa nhasi mwana obva atowigwa zuva ranhasi zvizhinji tichazonyatsokuzviona zvichitsanangurwa nemhepo tingati ndo mahazira andakaita nemaviriro avakaita munzvimbo inoyo kwachimuti pane pandanga ndabvunza kuti ko mukadzi chipfambire chakamubata kuzosiya murume wake achinorara nevarume vaira takaona tikadzoka kumashure panyaya yewaye wakanzi wakadya mwana wana sekuru waye varimo futi vari vairi pachikwata chekuuraya chemajana checho waroi vaye varimo zvokuti waitita kuti chinja kuti mumwe achibva zvireva kuti hatinyatsoziva kuti mishonga yavo here yavaishandisa kahuni katsika ikako kati hatichanyatsoziva zvaakuda ivo manje vadzimai wacho vari pakadai vachitsanangura sezvo vasiri kusvika kuzvitsanangura wari kunyatsotsanangura kuti aiva takadai chinangwa chavaizviitira ivo ndo vari kunyatsozvitsanangura aiwa tinotenda tinotenda saka ndiri kungoti inini tinodzidza chidzidzo chokuti seniwo inini sasabhuku wechidiki ndatoita muono kuziva kuti munhu haangora ive nje ndinotenda zvikuru kuti muno munzvimbo yedu yokwachareva tanga tisati taona chiitiko chakadaro asi chinototikatyamadza sevechidiki kuti tinenge singatarisire kuti kana kune vamwe vechidiki vanoda kuzoponda tatova nemuono wokuti hapana mhosva irova inozondomuka chete ndingangoti nemashoko yayo ndiri kungoti vechidiki ngatisapondei nonzi chief charehwa
tisu walidzo yedunhu rineri kana zvinhu zvaitika mudunhu sabhuku anozivisa chief ouya kuna sabhuku wokurukura ona kuti nhau yacho yakamira sei. Sabhuku kana achinge andiudza zvinotaridza kuti nyaya iyoyo kana iri yaitika sezvaitika panapa, sabhuku anondiudza touya toonera pamwe chete kuona kuti zvingafambiswe sei, vari kuripa zvakanaka here, hakuna chaitika here. Sachief somutemo munotongwa nomhondoro, haisi nyika yakunzi yakatorwa nomunhu kana kuti yakapuwa ndeyemhondoro. Saka mhondoro iyoyo inenge ichida kuzochenurwawo kunzi pavanochenura paya kuuraya kwakaita munhu womuno haisi inobhadharwa nowaridzwa urayiwa ivava, inobhadharwa neiye nyakuzviita wachiiye, ndiye anenge achipuwa mhosva dzese idzodzo kuti iwe wakaura fanaka nyaya yaitika pano nhasi patigere pano nhasi. Iye munhu iyeyo ndiye anourongwa hwese hwatakaunganira nganokuti muchivanhu medu zvinoera kudeura ropa. Mhondoro yemunhu haidi kudeura ropa, inoti kana wadeura ropa unofanira kuzochenura nzvimbo iyoyo kuti ugare zvakanaka kumba kwako, hauzodeure ropa zvakare. Saka ndo nhau yataunganira pano kuti tizoone kuti tizovitinise kuti chokwadi munhu uyu kuuraya kwaakaita munhu achenurwa zvakanaka here, pano here zvaabhadhara kwamambo here, kana asina yamhosva yakewo. Isusu tinenge chiti mhondoro muno ichazomutongo, ndosaka uchizoona kana dai mukugara kwake anonzi akaripa mhosva, asi mhosva dzedzi hadzina kuperaba, kana kuti anenge asina kuzoenda kwamambo wedu kundochenura kuti mhosva dzangu dzapera, inini kwamambo ndachenurwa. Poitwa chiwanhu chatinoitawo kana tiri kumusha kwedu, tomuitira chiwanhu, oenda kundogezeswa murwizi, oenda kundogezeswa patinogezesa munhu kubva azoenda zvake. Ndo maitiro atinoita kuno. Chiitiko chaitika pano chinosuwisa nokuti hatina kumboona kuti zvakaitika mudunhu rino. Saka dunhu rino rinoera muno matambudziko akadaro kazhinji kacho haiwanza kuitika, nokuti muno inzvimbo yemudzimu. Zvaiera kuti munhu hanzi apondwa mudunhu rino, ende zvaiera kunzi munhu hanzi kana afa akazvisungirira, zvaiera munzvimbo ino. Saka zvinotaridza kuti mudunhu imomunomu muno chivanhu chirimo chinofanira kunge chichiteedzwa nesu vanhu vagariwo muno. Ndizvo zvataunganira pano kuti tizive kuti zvaitika panapa ichokwadi here, zvakaitika here, tichiona nozvaanenge achitaura munhu wacho. Asi tomboti taona zviri zvechokwadi, mhosva yerudzi rwanofanira kuripira pasi sei? Anofanira kuripa nokuti zvaakaita akadimburidza upenyu hwumwe munhu. Munhu iye ndiye anomumukira, hatisi tisu vapenyu. Kana isi tikatoziva kuti akamuuraya, asi isi tinongoti tibhadhare zvishoma shoma wakauraya hama yedu. Sifana so zvakaita munhu kana akaenda kujeri, anonzi enda kujeri uchiripira mhosva yako yawakauraya, asi wejeri hawazogona kuzomutongera manje kuti aiwa kuuraya kwawakaita mhosva iyi, ita zvakati. Iwo ano mutengo wavo, iye ano mutengo wake kuti imi makandiuraya, ndiye ndichiri kufanira kurarama makuenda mberi. Saka mandiuraya, kundiuraya kwamandiita uko ndakudawo muripo wangu wakati. Ndo zvazvinoita munhu iye ndiye anotiudza zvekuita. Isusu hatina chatinotaura kuti toda zvakati, asi iye muridzi chaiye ndiye anotaura kuti ndoda zvinhu zvangu zvakamira so kuti toteedzera. Mhosva idzodzo dziri kuitika kakawanda. Kana dzaitika saizvozvo, ende vanhu ivo vanobva vachenwa zvakare zvo hazvangopera. Hazvizogara achishupika nonhau yokuti akauraya munhu akaita sei, anenge achinzi vachenwa. Amino, semanzwiro andaita sezvo vasati vasvika, kazhinji panoitwa nhau dzakadai, so panodiwa anonzi madzisahwira, okuti mhepo inenge ichibatsirwa nemunhu wechivanhu anoziva, anenge achitaura nemhepo. Apa tiri kunzwa kuti havana. Naizvozvo hamuoni here zvichizounza dambudziko mune ramangwana? Zvanze kuwanza dambudziko ba. Sahwira munhu anotaura nesu. Isusu kuno kutogona kutsvaga sahwira wedu. Shamwari, padari sahwira uya pano wazvizvowo zvaitika izvi.
pandiri kurevera ka Hungu. vanonzi madzisahwira kana takatarisana nenguva yakadai so yengozi tingati masvikiro kana n'anga inonge yekuti inotosvikirwa ichitaura iri mhepo ichikomuniketa neuyo anenge ari mhepo. Saka apa tiri kunzwa kuti hapana. Zvinogona kudaro kuti uyu anobva azvibudira pachena ega pasina imwe mhepo zvinoita kuti kunzwisahwira hunge tenge tichizvitsvaga isisu kuzvitsvaga pausahwira kuti ini ndinozvikwanisa ndikutaura nasahwira wangu ndikutaura nasahwira wangu ari kunditaura kuti itai zvakati nozvakati nozvakati. Saka iye munhu iyende atinenge tichitungamirira pamberi. Zvino kana akatungamirira ega muridzi wacho iye nyakupondwa wacho isu tichiteera iyoyo nokuziva kwatinenge tichimuita kuti zvechokwadi ndiyo mhepo iri kutungamira paari. Ndofunga manzwa zvataurwa hanzi munhu haarove, munhu haisi huku yekuti unongodimura musoro utonorova hako kangafurai zvopera zvakadaro. Aiwa, munhu naizvozvo munhu haurawi. Kwanhasi regai timbomira pano. Zuva ramangwana tichakupai zvichange zvichitora nzvimbo panhau iyoyi. Musakanganwa zvakareka kuti pachange pachivigwa mushakabvu. Andrew Neshambado zita rangu. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai lisali. But don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.